gore rinera kudyiwa rinopisa. Kana ndichinge ndauya kudai so ndozviziva kuti chetika pane one anoti kubatwa nenyaya idzodzidzi. Right, the network of African national human rights institutions has raised alarm over what it describes as a threat to constitutional order and institutional independence in Zimbabwe following the reassignment of Zimbabwe Human Rights Commission chairperson Fungai Jessie Majome. In a statement released on Monday, NANHRI said the executive decision to move Majome from the Human Rights Commission to the Public Service Commission sets a dangerous precedent and undermines the rule of law. The regional body noted that the development came days after the commission issued a report on public hearings for Constitutional Amendment Bill number 3, in which it documented harassment, intimidation, and in some cases physical attack against individuals expressing dissenting views, as well as restrictions on access to hearing venues. Ayo apa kuramba pachingopindurwa akomana ukaona nyaya yacho kungoramba chingotengwa tuma organizations ndo tinosumudza mhepo totoro because ichi chinenge chakatosimba ichi as the network of African national human rights institutions. Obvious shoko parinosvika kuna varume vanotanga kuvhunduka kana kisineka yakasumudza musoro ananigirira vasumudza musoro vanhu vakawanda vakatanga kuzvikondema ukataza vamwe maloya machinchi vachita kuti zvinhu zvaitwa izvi hazvisi fair. How come kuti munongoremova munhu just like that mongonzi munhu haasisiri pathat position yanga achishanda ari nguva yese because abuda achitaura because ndo basa rake at the end of the day, but obuda unyatsoita basa racho nemazvo bvanzi hazvisiri izvo zvaunga uchitaura iwo kutoti bhaizira ubva ungonzi basa it's like wachinjwa position ponga uchishandira wanga uchitamba nguva yese uri kana ndiwe tingati ndiwe referee unsaka takumbo kuita linesman ndo situation iri panape wanga uchishanda iwe uri tingati chef ubva unzi izvo so takumbokuisa kugarden boy the situation iripo. Saka vanhu havasi kufara nenyaya idzodzo because mukadzi uyu akataura zvinhu zvakawanda achitraya kunyatso explain achibuditsa zvinhu zviri kuitika zvese akati this is not right, zvinhu zviri kuitwa chakati nechakati hazvina kunaka izvozvo zvakaitwa vanhu and for sure but ungori kana wangonzi raita kutokushifta kutobva pauri paposition yako zvichienda pane imwe zvine zvakawanda zvazvinoreva ndosaka painzi pacho muri ngobuda nyumba chinge zvitange vanhu vasiri kuda kunge vanhu vasina basa nezvakawanda but muchiziva nyu kuti deep down mukuzosiya vamwe vachinorohoko kana kuti mukurova vamwe mune back door vanenge vasiri kunakirwa nezvamuri kuita. Saka zvinhu zvese izvizvi zvanga zvatowanawo ari kutozvitaura zvikanzi iyi position iyi ari munhu anotokuwadzisa and for sure anenge atoiswa ipapo nakana one wedra anozombotaura because anenge anyatsoziva kuti pawapinda apa takuisa but uri kuona here kuti uyo abviswa nyaya ipapo nyaya iyo. Saka pane pakutodiwa ndurura iri natural yekuti inongosvika ichitongopinda bva yatotanga kutokontinya kuti zvinhu zvacho zvikwanise kunge zvichitomeka sense. Ini ndo maonero andinozviita but vana vese veZimbabwe havasi kufara kuti how come kuti munotanga kuti munhu just like that atongobviswa vanhu havana kumbozvifarira izvo. But anyway regedzai tigumire panapa but one thing that I know ndechekuti varume ava vari in panic mode pari kutyisa apa ndokutaurira ukaona tuma organizations tuka usambofa ukatombotudherera kasi takachoka tokatarisa so network of African national human rights institutions babaka hazvisi zvinhu zvekuti munokwanisa tunenge tuchitariswa toto nekuti chinhu chese chinonzi maorganizations aya anomhanya pakatonzi pane nyaya yakadai sori kuitika vanotanga kunyatsoisona nyaya yokuita teki kusvika zvanaka ndo panototanga ndo vanotanga kusumudza even maeyebrows ekune vamwewo vanokwanisa kunge vachibatsirawo pane nyaya idzodzidzi. But chandinoziva njengoti kumagumo kuno nyaya iyi ngatimboigumira panapa tozoonesana kuti chii chimwe chiri kuzoitika pamberi.